The board of elders, Sunday school youth, Mr. Jeso. Amen. The visionary, the apostle of the house, Mr. Jeso. Amen. Ezekiel 37. Scripture Ezekiel 37, verse 7. So I prophesied as I was commanded, and as I prophesied, there was a noise, and behold, a shaking, and the bones came together, bone to its bone. And when I beheld, lo, the sinews and the flesh came upon them, and the skin covered them above, but there was no breath in them. Amen. Scripture ndaerenga ine chekuita nekuzadzikiswa kweprofesi yaitwa naElisha na Ezekiel in the valley. Mwari vamuzoprofita kumabhonzo. So aprofita tanzwa pa last part ya 8 yati, and then the flesh came. Pandakatarisa ndakaona nyama ichiuya. So ndodani bati the missing part inova Ezekiel 37 verse 7. Munhu wese anoda kuzadzikiswa kuchiprofita muupenyu wake. Munhu wese bara vakaita pano anoda bhinduro munyaya dziri kumunetsa muupenyu. Mwari vanogona, God is able. Saka munhu unozonetseka kuti kana Mwari vachigona muupenyu vamusindiitika, ndiri kuipotsa papi, ndakazvitadza papi. Saka tichiparidzirana kuti tigone kudzidza kuziva zvatinofanirwa kunge tichiita kuti Mwari vazadzikise zvavanovimbisa. Mwari vanogona, Mwari vane rudo, Mwari vane tsitsi noupenyu hwemunhu unonamata kwavari. But zvinogona kutoita kuti munhu achinamata Mwari dzimwe nyaya dzisagadzirisike, zvoita sekunge Mwari wacho havasi kuda kana kuti havasi kugondera musituation yako. But ndakadiscover Ezekiel 37 verse 7, what leads to manifestation of God's promise. Chinokonzera kuzadzikiswa kwezvakavimbiswa naMwari, chinokonzera kutogone kubata mhinduro yemaquestions awinawo mulife. Ezekiel 37 verse 7. Ndiri kuti kudii? Zvanzi ndakaprofita sezvataurwa naJehovha. Ndobva ndaona mabhonzo, a movement in the valley. There was shaking, there was noise, and there was a movement. So vaaprofita chatanga kuitika hakusi kuuya kwenyama kana kuti marunda pamabhonzo anga ari scattered ari dry. Pachakatanga kuitika ndechekuti pane a movement, kufamba kwemabhonzo, bone to its bone. That's a picture of order, kind of a picture of a skeleton. Mabhonzo aya anga ari muvhari ari scattered. Saka panoda kuprofitwa kuti Mwari achaunza nyama, mabhonzo achava vanhu. So munhu ukamutarisa ane shape yaainayo, shape yemunhu inokonzerwa nemabhonzo ane munhu. Flesh iri kukava mabhonzo ari pamunhu. So chinotanga is the shape of the order yekuti fulfillment yezvinhu iuye. Nhamu yatinayo dzimwe nguva ndeyekusaziva chinofanira kunge chichitanga, order inofanira kunge yaiswa panzvimbo kuti zvimwe zvinhu zvizadzikiswe. So Ezekiel aprofita, zvanzi bhonzo rimwe nerimwe rakatanga kufamba. That's why mupata makaita noise. Mabhonzo ari kupesana, ari kufamba mupata achinoungana, achifoma a skeleton, kuitira kuti nyama yakaprofitwa igone kuuya. Nyama haiuye nokuti mabhonzo ari dry. Nyama haiuye nokuti mabhonzo ari scattered. Nyama haiuye nokuti mabhonzo anoda kuti zvizadzikiswe, but nyama inouya kana pacreatwa a shape inoattracta flesh, nekuda kwekuti purpose yaMwari ndoine nyaya. Panoda kuti pamutswe vanhu kwete zvinhu. Saka kana mabhonzo ari scattered, kana muprofita akadeclare akanamata, haisi declaration ichakonzera kuzadzikiswa, but in knowledge yekuti mabhonzo anofanirwa kuitei to attract the prophecy. Danger ndeyekuprofitwa usina ruzivo. That's why Mary achitaurwa naye kunzi uchava nemwana, anoita equation yakataurwa navazhinji kuti aita separudhauta, ari kuti zvinogona sei ndisina kuziva murume. Kureva kuti nyama yemaprofita, I must get order
knowledge on the ground kuti zvinofamba sei. Handisi kuramba kuti mwana ndinogona kubereka, but nekuti pane system yatinoziva yatakajaira kuti munhu akaziva murume anova nepambiri obereka mwana. Saka maniprofita kuti chava nemwana handirambe nokuti ndiangel Gabriel anogara mupresence yaMwari. But I want to know the order, the channel, or the protocol. Inotenda kuzadzikiswa vezvamaprofita. Vazhinji vedu, we love prophecy, we hate knowledge. Nekuda kwekuti tinenge tingoti kana zvataurwa zvichaitika nokuti Mwari havarevi nhema. Ichokwadi, Mwari havarevi nhema, but kune zvinotaurwa naMwari zvinofanirwa kunge zvichiitika zvisingaitike. Nati zvinotofanirwa kunge zvichiitika, but zvinogona kusaitika nokuti zvakaprofitwa zvacho neakaprofitwa wacho akasaziva zvekuita, nyangwe zvokwadi yakataurwa hazviiti. I'll help me this way. Ukati ndoda kuenda kuHarare, unomira pabus stop inoenda kuMount Darwin. Mota dzese dzauchamisa uchibvunza kuti urikuenda kuHarare here, vanoti aiwa tinoenda kuDarwin. Chaitika ndechekuti waenda parong bus stop. So ukaenda parong place, no matter wakamirirwa kuHarare kune vanhu vane mari dzako kuti utore mari yako, unotosvika pakufa usina mari. Nokuti road yawamira haikuendese kune mari yako kuHarare, wamira pabus stop inoenda kuMount Darwin. So kushaiwa knowledge nyangwe promise yechokwadi iripo. Saka Mwari vachiti vanhu vangu kwete vaSatani, vanonamata vanhu vangu vaparara nekushaiwa zivo, kwete nekushaiwa prophecy kana prophet, kwete nekushaiwa a powerful man of God or woman of God, but nokuti ava ndevangu. But kuziva, nokuti kuziva knowledge ndiyo key inokulead kumanifestation. Prophecy iassurance kuti Mwari anoita, but usvike mazvinoitika macho, you need knowledge, you must know what to do. Iwe watu wakaomerwa nokuti mabhonzo aya ari dry, ndo akaoma, ari kuda flesh, but pane movement isina kunge yaparidzwa. Ezekiel akaprofita zvaudzwa naMwari, haana kuticha kana kuudza mabhonzo kuti ndapedza prophecy endai apa muungana apa nokuti flesh ichauya kuti uye vanhu. Zvari pandakapedza kuprofita, there was noise. Noise ipicture here resistance. Sometimes panotorwa shoko raMwari wakaipa hamutatise kunzwa, anotatisa kuita zvawanzwa zvinoita kusangane nezvawavimbiswa. Vanhu vachibuda muEgypt, Canaan haina kubviswa. Vanhu vakabviswa kutenda vakasapinda chinhu chiri available chiriko. So Mwari havarevi nhema. Mwari havanetseki kuti unogara nyika ipi saka handigone kukomborera. Dai wabva ikoko woenda kwakati. Bhaibheri rangu rinoti nyika nekuzara kwayo ruoko rwaJehovha. Mwari mukuita kwavo vanogona kupa vanhu kudya mudesert place. Une rekodhi iwewe yevanhu vaifamba murenje but vakadya for 40 years, vaipfeka hembe for 40 years, vasina kuita a challenge for 40 years in a desert place. Kureva kuti is the God of the valley, is the God of the mountains. Ndiye Mwari wokutauni, ndiye Mwari wokumusha. And any able and any ability no matter nzvimbo ine munhu. So Ezekiel aprofita, mabhonzo ndobva atanga kufamba. There was movement in the valley, there was shaking, there was noise. But mabhonzo, despite noise and shaking, akafoma a skeleton inoshedza kana kuti inounza attraction yeflesh. Kurati tinofanira kunge chiri paground nyangwe mabhonzo ari dry iorder. Challenge yatinayo muupenyu, kana munhu akaomerwa zvinhu zvichinetsa, zvinhu zvakaoma, anopedzisira abita not better. Anopedzisira ari munhu angova nehasha asingawira nevanhu nekuda kuti zvinhu zvake muupenyu asi kufamba zvakanaka. And the devil anobva atora advantage. When you are bitter, you become your own blockage to your own blessing. Nokuti ropafadzo yaMwari ida kufamba munhu ari kufara, munhu akavimbika akatendeka. So nhamo yatinayo sometimes ndeyekuti pane zvakanaka zvakuda kuti Mwari vatiitire, but we are bitter people. Okay, haisi nyari majamba. So Ezekiel ari ndakaprofita, ndapedza kuprofita, pane zvakatanga kuitika muvhari, kwete mudenga. Mwari nekudenga ndova mutuma kuprofita kuti pachava nenyama, pachava nezvakati. But ataura raMwari wekudenga, mabhonzo asati ava nenyama akava nemovement. There is demand yeaction of faith despite kuti uri situation inonetsa.
Problem ndeyifungidzira kuti nokuti Mwari vane tsitsi zvichakuitika because apa hapadai ndaida kuita wokudai inzwaka. Faith is a demand in the kingdom of God. Kuti Mwari vakuitire zvinhu. Bible rakunoti without faith you can't please God. Kunoti Mwari vanoshanda nekutenda kuti vagadzirise dambudziko. Havashandi nedambudziko, vanoshanda nemunhu ari mudambudziko kana achitenda kuti vaadrese dambudziko. Why? Because Mwari vane zvavanoshandisa malozi akafanana naiso. Magetsi anofamba netambo dzemagetsi. But tambo dzikabviswa tikaisa something cherabha chinoresista flow yecurrents nyangwe magetsi acho aripo nokuti rabha inenge yainsulator. Kuda kuti kana usina faith, no matter what the problem, uri insulator to your. Shoko raMwari is a word of faith. And the faith manifesta through action. Munhu anotenda anooneka nemabasa aanoita kuti anotenda. Saka munhu anogona kuva insulator kusolution nekuda kwekuti haana the right thing or the right tool inoita kuti current ifambe. Ropafadzo yaMwari iripo mumunhu wese, but pane a demand inoiswa mumunhu. Jesu auya paguva raLazarus. Lazarus akavigwa akasungwa ari kuguva. Jesu anopa ma-instructions asati aita miracle bvisa idombo. Pane vanofanirwa kubvisa dombo kuti kunana uitike. Kana dombo rabviswa, Jesu unoti kuna Lazarus come out. Jesu haapinde kunokutora. Kurati kune ma-demands aunopiwa neshoko raMwari. Aunofungidzira kuti haasiri odai Mwari vambondidyira tsitsi. Tsitsi dzaMwari dzakavigwa mu-knowledge yekuziva kuti Mwari vanodei ndinofanirwa kuitei. I always challenge people, tears are not enough. Ukachema, you attract God's attention. Ukachema, unoita kuti Mwari vakunzwe. Kana vakunzwa, vane zvavachataura zvavanoda kuti unzwe, uzive, uite, usangane nezvavanoda kuti vakuitire. Nhamo ndeyevanhu vari kuda manifestation yemiracle kana kuti yeprophecy, vasina kuunderstand the process that attracts manifestation. Zvinoita kuti wakaprofitwa, wakavimbiswa, wakanamatirwa zvichiregere kuitika. Very possible. Mwari ndo vakati let the birds fly kuna Genesis. Nanhasi ostrich does not fly and it's a bird. Mwari havareve nema. Havanangoti let the birds fly. No what but ostrich are too heavy. No. Let the birds fly yaikavha shiri dzese. But kune shiri isingabhuruke Mwari vakataura. A word of command. Sei kana Mwari vasingarevi nema. Ukatarisa ostrich is big and everywhere. Chidiki pa ostrich comes forward, which represents understanding or knowledge. But when your knowledge and understanding is too low, vanhu vangu vaparara nekushaiwa zivo. Ko Mwari ivivi munoziva simba munaro, tsitsi munadzo, nyasha dziripo, vari kuparara sei? There is a law yekuti Mwari zvavanoda kukuitira vanoda kuita through iwewe. Ask Adam. Adam ari lonely. Problem kuva lonely. Mwari vachida kumupa mubatsiri. Mwari vakashanda naAdamu kuti abatsirike. Bhabhuri rinoti Mwari vakakonzera Adamu kurara hope huru, vakavhura parutivi rwake, vakatora rubavu, vakadzoka vaina Eve. Kureva kuti Adamu ave naEve, Adamu was involved. Andirande kuti Mwari vanoita minana, iwe usiri involved. But understand what you are looking for. Kuti chinhu ichi handisiri ndirimumisa Mwari here, ndisiri ndakamirira Mwari. Because kune ma-issues ekuti you are involved. Mwari vakapa Adamu mukadzi anonzi Eve. But Adamu naEve vakazivana kuti vave nevana vanonzi Cain neAbel. Vese vanhu, munhu wekutanga Adamu was created from nothing. Munhu wechipiri Eve, she was created from Adam as a rib. But Cain and Abel, in product, reproduction, not creation. So sometimes the blessing you are looking for is a Cain type of blessing or Abel type of blessing. Or blessing your own Buddha is the Eve kind of blessing. You're going to use Adam. You must also participate for God to bring out your Eve. So problem is when you pray, kuti Mwari vakupe Eve, avakupe kusvika wasubmita mune zvakaitwa naMwari through you, so you can receive your Eve. Nhamo yakaita ndeyekunamata,
caused Adam to fall into a sleep bagatora rubavu. Saka msasauti blessing ya kuda dikeye diabewe diiviere unoswera kuti ndakamira mwari ndichanamata kusvika mandaita zvinhu yeti pawana mata saka sei uchipedzirwa yokuswera kuti namata. Then you also need knowledge despite being prayerful. Out of nothing. Kokoitas made one out of something. Why you go see go but I will get this and smart news is this away. Kuna josika when Maria Rachikuda. Joduka Sakezeto Nushaka or the China Marari. You go see Rachikuda, but there's a duty and a role to play to maintain your life. Life is from God, but style is created by man. So it is lifestyle. And if the style can destroy the life that is the God has given you. Ukaspero chamita chemutoriro unouraya upenyu nokuushote nawakaupiwa wakachena naMwari naMwari vachida kuti uchembere, but the style of the character can ruin the blessing yawakapiwa for a long time. Anozvati Mwari anosika zvidhakwa zvidhakwa zviriko kudhakwa isarudzo ichoice. It's a style. Saka it is lifestyle. So the style inogona kuti destroy the life. So sometimes life not only blessing you, but you have to manage the style, which is my choices are later. Whatever is wachaita yeye nakaenda matla muprofita akaprofita akataura chakati chekuti mabhonzo makaoma izwai Mwari ariunza nyama pamuri, but nyama inakuya nokutizekera profita kandi ndakamira ndikatarisa ndikaona the movement of the bones. Mabhonzo aita a move, then God moved. Problem ndekuti you are still standing for God to move, yet God is waiting for you. Why not to be kuna Moses tell people to move forward. What is allowed to stand still and see the salvation of the Lord. When no one can stop saying anyone, so the church sometimes is stagnant, it's not moving. We are waiting for the move of the things of God, yet God is waiting for us to move so He can join us. 2 Kings chapter 4, 2 Kings chapter 7 verse 4. Kune muruva rune 4 yevena mudzi. Vakakanatira gara pano tinofa. Ngatisambeitiende. Bible rangu when they began to move, God joined them and He caused a great sound to things going on serious focus. So sometimes you are dying of hunger and you are still waiting for the Lord, yet the Lord is waiting for you to take a step so He can join you. You must know what to do. Action attracts manifestation. Desperation is equal. I see anyone not to read. No matter how desperate you are, acquire knowledge, get understanding, know what you must do. Monta is not engineering, you are full tank fuel. I know my name. You can have the oil, you can have the anointing, but you can also have the engine, which is mind or knowledge. You cannot move. Sounds you don't read. The Lord is my shepherd. But you tell me after souls and sorrow one number futa. Yet I will sorrow will increase. Mugome unufashuka. Which the anointing is upon the head, but overflow is on your head. So when you carry the anointing, you must also hold the cup. But the increase in cup and my cup runneth over. Cup mukombe, cup tish no no bata. Those name mine, those name favor your own child. So there are times that we are in a dry valley, dealing with dry bones, and a great prophet, and the flesh is not coming. Asi sekera tipataka porofita ndakaona nyama ichuya tapataka porofita ndakaona mabonzo akufamba chinotaka kufamba is the dry bone.
Which means God demands action no matter how dry you are, no matter how poor you are, no matter how uneducated you are. God wants to see you doing something that attracts the prophets to manifest. I'll give you an example. 2006, I was going to street preaching. I could be a bush. I could be a bush, then nobody can street. It's not my chance, but nobody can face. Then I'm a road, or 40 kilometers to town. Pay the locality. So that's a gun now. So now you know my poetry, no Shumila, no Jesus, no Shamisa. But I was not be able to spend in Andre Collie. There was a move that was demanded. To the extent you're going to move, you actually not demand a man, but you can't see the Samba. Nobody has something what you are not of the Simba or Marina Sina, Pasina, put your effort, put your sweat in the things of God. It's a miracle waiting God, but sometimes it's waiting for the move. Out of nothing, my Lord, the moon in existence, but if I don't someone, Adam can win a problem, make sure we just stand on a get to me now. No, you might have to contract and open who, but I'm for about you. Why the wait must wait you to bring out what you're looking for. It's good to fast, it's good to be prayerful, but the best of all, do the right action that attracts manifestation. Anapoprofita mabonzo akabhala minyama, akaprofita ambira mabonzo nokubhaziwa kuti chiprofita achiri kutambiswa, atirabe takagara taparidzirwa, atirabe takagara taprofitwa, taadakuita zvatinofanirwa kuita kuti zvataurwa neprofita zvibatike. Mwari wakarayira kuti abva kumoabhu atizadzaratera mwene wake, but utazosangana na Boaz, Ruth aliuya ku Bethlehem, vakanoti wakaenda mumunda kundoshanda. Anoenda kupreya, akaenda mumunda kundoshanda. Wainoti Boaz hawaende kugomo, anowanikwa kubasa kumunda. Kana wada Mwari wa Ruth, locate a field where Boaz is. Kana ari Joseph akarota ari mambo, pane kunotofamba kuenda kusvika kuEgypt kuti uzoitwa mambo. There must be a movement kumunhu ane a vision. So ndakatarisa ndikaona mabhodzi akufamba born to each born. There was noise. Ukapesa paunoita zvinotaurwa neshoko raMwari, people will not clap hands for you. Nokuti nemuchinjikwa unenge upenzi kune vanhu vanoparara. I remember one of my friends akauya achitaura nepanakatanga street preaching, zvonzwa kuti mangisa chipo chawakuita. Washaya cheche parengi vanoita kuparidza muroti. Why? Because Mwari vataura nenikwete naiye. Anotenda Mwari ataura ndini ndataurwa naye kwete shamwari yangu. Why? Because ataurwa naMwari zvakanakira inini hazvigone kufadza mafriends angu. Vanhu vanofara kana flesh yauya pamabhonzo, havadi kuassociata nemabhonzo ari dry asati ane movement. I assure you, the same friends vaitaura zviri negative, they are still looking for me. Vanotofamba akudana. Time they never need to talk in and they were running away. Why? Because I was a dry bone without any flesh. Usakasi vanhu kugamuchira vana vanotobuda pasituation yako uri dry bones. Saka kuna magroup ekufemini ahoko. Vana dzeizore group prayer mu WhatsApp ahungu. Vani vakatodzana ndaro tine tsanga kusambisa group. But itamari wole kulira wole yega. Ine ishayangu. Avadi kunaruta kuzivanda kunanazo. Is that a profita? So prophecy, you know that Fabiana needs a prophet about similar. Maria Motisha, she don't want to say this now is one woman. Don't bow to a process, the Holy Ghost will overshadow you. She don't gonna say nobody would have the process. Why? Nobody, she was in love with Joseph. So Maria, when Joseph is advancing, I don't want to be nokuti Mwari vane basa nerimwe yamuchena nebasa rediwe mbondisiya. Kuda kuti pese pane prophecy good things,
panoda kunale boldness kuresista zvinogona kutuda kutora blessing yako. Satani akaziva kuti about kupinda breakthrough anotuma vanhu vanoenda zvinoita sekunge zvakanaka kuti zvikubvise pane zvakakunakira. Nokuti izvaga zvinhu zvakanaka hani zvese zvakakunakira. Zvinhu zvakanaka hazvisi zvese zvakakunakira. Nyangwe zvakanaka ndo zvaunotsvaga here, ndo zvine chekuita neupenyu hwako here. Saka tichitaura kuvanhu vazhinji unozoere kuti vanhu vazhinji vanotambudzika izvozvi. Chakaita kuti vatambudzika vakasangana nevanhu vakaudzwa kuti I love you. Munhu akatomitiswa izvezvi haana kuti aimitisi vakanzi I love you. Yakazotambika kumberi kumberi isina kutaurwa kuti munhu anoende maswi aunoda kuti usangane neupenyu hwausingadi. Beware of good things that are not godly. Itya chinhu zvakanaka zvisina umwari. No, the devil ane maoffers ake kuti waidai as a dry bone uyai kwakanaka. But kana uri muvhari yaprofitwa naEzekiel, the movement iyoyo ichakonzera kubatika nezvakavimbiswa naMwari. Ameshako pictures again as a dry bone. Where I came from, how I started, where I am today, is just the grace of God. But when I'm demanding akaiswa mandiri, kufamba nitsoka 14 days, nobody tapana face to togera kubafuka again. Usandudzwa vanhu vaifara vanhu vaipembera, people vaitaura zvavanoda. You become a talk of town. Why? Because bonds uri kufamba kuenda pane rimwe. Flesh hasati yapo, but bonds uri kufamba. Ndakazokuchallenge. Don't sit down and wait for the Lord. But you're not waiting for the Lord. Do what God wants you to do. Kumira Mwari, kumira muna Mwari, uchiita zvinotaura Mwari, usangane nezvawakavimbiswa naMwari. Saka ndakatarisa ndikaona nyama yauya, marunda auya. Oh, kana mabhonzo apa nzvimbo skeleton yafomeka, the right thing zvaitika, panoattractwa favor neblessing. Zvimwe zvakamisa flesh yakaprofitwa, the bones are still scattered. Kachini mabonzi ari scattered, kula kuti you are not doing the right thing, you are not in the right place. Zvinhu zvakamisa mabafadzi rangu hakusi kuroyiwa asi Satani. Nokuti witchcraft iri lesser than having faith in God. Pane vanhu vakambofunga kuita maaltar etafuro yaIsraeri. Balaki naBhalamu vakagara pasi vakada kurongwa kuti vagoisa mhepo pana Israeri. Vapedza kuita maaltars avo anzi airopafadza instead yekutuka. Nokuti haugoni kutuka chakaropafadzwa naMwari. Svika bhabhuro rakanyorwa there is no attachment against Jacob. Nokuti kana uina Mwari witchcraft iri lesser, why do you believe in the power of witchcraft when you worship a mighty God? Problem yako iri understanding. Vanokusha kwedu vanobata-bata. Unoziva kuti Jesu basa raakabata ndinodaika zvakaitika kumusha kwamunhu. Basa rakabatwa paKalvari, ropa raJesu rine simba kudarika mbudzi yakachengeswa kumusha kwamunhu. Kana vakaita maanimal sacrifice akaita sei, I stand to tell you this truth. The blood of Jesus is more powerful than any kind of sacrifice. Get this understanding and believe in this word. The blood of Jesus is greater than any sacrifice you're about to. It's a problem that you are understanding in lesser. You know much and you believe much in the things of men than in the things of the kingdom of God. You're not in lesser, you're not Sakusema sio wale watakapotangaza kumshaka ureka ulesi. Wanumulika bisaka ureka ndio baita hiyo. Baba huyu yuko katika tafura pambeni pa wazisi. Wazisi zilikuwa hadi kuulawa. Wala kuulaiwa ni success. Success is the best answer. Ndio chayo kwa wakakuacha. Mwali hakupi kumulika. They will speak
musikana pane zvifanira kuitwa nababa. Kana shoko richiti ndinoropafadza kubata kwemaoko kureva kuti blessing ine chekuita nekubata kwete nekuchema. Blessing ine chekuita kwete nesituation, but nekuti ari situation kana akubata anoattracta ropafadzo. So there are times when you know that ndakatonamata kuti Mwari vane zvikuru zvavachaita. I believe mukuita kwaMwari, but ziva kuti chawakamirira ndeievil ndikei ndievil, nokuti Mwari pane vanhu vavakaudza panyika nemaprocesses ari different. Adam from dust, Eve from Adam, Cain and Abel from Adam and Eve. Saka blessing yako izive kuti inobva nepapi. Tinoti kune vanhu vanobudira muupenyu kwete nekuti vakadzidza, vanenge kuti vaitamba zvakanaka nevanhu vavakadzidza navo vakasimudzira. Kuchikoro icho paduka ida kubudirira, manzira dzekubudirira haisi hwani. Unogona kutofundira kuchikoro ikoko, otamba neakapasa, obudirira, okurangarira kusimudzira. Kureva kuti unogona kupasa through character, not in academics. Success haina formula za uongo zakaona watateza. Watakuadila nyasha. Unogona kuita success. Usina kushaka ni nzira za wakafungiza. John chapter 5. Mulumanga iba Bethsaida. Akapoiswa na Yesu. Bamwese kwa wakapora hivi ya mzima. Iye bakapoiswa na Yesu anakuya. Tinogona kuenda bazira tese. Bata kisite sisi ya uwira kutile na tesi wano. Omazinuko subuka tina mbreda kumane nayo. Kuna kuti Mwari anogona kukupa formula yako weka. Bamwenese naingira mudziva uporeswa. Iwe unoporeswa padziva usina kuwira. Nokuti Mwari vanoziva kuti iye ya competition awigone unotangirwa. Kune shasha dzinokukunda, but nyasha dzinoita kuti utangewo. Mwari vanoita champion in all area. Grace is also faith hiyo iliko. Vanhu vane formula dzakawanda, vane manotsa vanokudza wakadai zvinodai kadai zvinodai. Ngavasiye room yekuti usina kudaro Mwari vakada zvavo. Mwari unomuziva kune formula dzakataurwa dzataifanirwa kuteedzera. Dzikatirambira vati vakasvikika kotaidza kusvikike, nokuti kana Mwari vada zvavo. Dai Mwari atiwanira nyasha. Dai Mwari akasema atipasimba. Atipa kutidisa uye nekuita. Nekuda kwokuti pane fresh, pane blessing, pane mari inofanirwa kuuya. Pane utano unofanirwa kudzoka panzvimbo. Pane relationship inofanirwa kuitwa nechitongo naJehovha. Flesh must come upon these dry bones. Mabonzi akaoma isituation yelife yako. Ndamira semuprofita waJehovha. Mwari ngaakuwanire nyasha. Nyama ngaiuye pamusoro pemabhonzo. Muchato ngauye pamusoro pemwanasikana. Imba ngaivakike, stage ngaivakike. Mwari ngauze favor wakamirira. Let the dry bones receive the flesh and let the dry bones live again. So there was a movement in the valley. There was a movement in the valley. Paprofitwa, but pakuitika zvisina kuprofitwa zvinoattracta chiprofita chacho. Problem kazhinji vanhu vakutsvaga zvinhu, vanhu vanoshandisa nzira isiriyo nyangwe vachida chinhu zvakanaka. Ndinoodza panyika kana usina mari unotsvaga basa, nokuti ukashanda uchaona mari. Hautamiri kuti ndiri kutsvaga mari usingatsvagi basa rinoudza mari. Why? Because money follows what you do. Not desire, not hunger, but what you do. Kurataka chinzwisisa kuti ukada mari tsvaga basa rinoita kuti uve nemari. Wada mari hautsvage mari direct, unotsvaga zvekuita zvinoudza mari yacho. So kune zvinhu zvekuti ukazvitsvaga direct hazvibatike, zvinoda neprocess kuti zvigobatika. Saka nyangwe Mwari vatinopafadza vakatangira maoko emunhu kwete nhamo yemunhu. Ndinoropafadza kubata kwemaoko kwete kutambudzika kwemunhu. Manje ndinobatei izvaka ropasadzo yaMwari kana ichitangira zvinobatwa zvoda kuti chero chawabata unoda kubata shombe, bata zvidiki uina Mwari muhombe uone madzau dzandinotaura. Ndinoropafadza kubata kwemaoko
tuzomupa sasa ukabata shakala hiyo Mungu ukamubata uine kutenda mwali bakashule na shukurao resa na watu mapanyikano zatikise jamani tumia no matter this small no matter how expensive in society asabatwa ni amutenda kama Yesu ambaye wa mdanga shiposha baya mdanga hii court my wife been trying to waka any politi so no matter the place but kana chini ya mahali you attract favor Maria akashaiwa pakuberekera mwanamke chapter 2 akamuberekera mdanga but ashaiwa pakanaka pakuberekera mwana ndiye akawana shakanakisa ndali akaberekera pakanaka so it's not about the place it's about the grace of God at any place wala watu kwanza watu mwekanaka basi parot but ngokuthi chini mwari Tena testimony kaufu tunakurota shiti. Kune waipa kanaka basina testimony nongo na kukuuza. Daga bila basina kunaka. Ndio wanachofanya ndio kwa mashacho pita. Bantu wabonye zangu washacho pita. Daga una shinochikiza. Ndije utaona shinochikiza. So it's not about the place. It's about doing what God wants you to do. Ani chilichauita usekana kisa utokombo leo ungashita wina mharaka naka ando upasati so sometimes you can challenge yourself kwa nini kuna kusoma zao hakuna good place but kuna good God at any place last year naleta UK in London so nina mbatega na place na UK Mun aimuza prayer request aimuza namo nenda sekula ngalo ani namo ikuna ikoko kuna ndosha ya baba ufunge kanga yona ndika mwana visa ndika kwenda ndo mshamba ndakanama kila baba mshamba basa nanda ini basi ndio wao ndio baba ndiliku weshes ndikamwa wale muda ndikamwa mtu kufanya tatu mshamba ndani tunataka afana basa ku UK Your father was the devil talking to say, look at that. Yes, I need the favor. But my way now bless the self creator. 3 months ago, 3 months ago, something about but why did that was not support to pay home. Did I want to cover? Very church community. On social media, I'm sure some of you know. Something good. What am I doing? Testimony will go that eat. No matter what she about say. Now, no matter the place, no matter what to be, they can put the testimony in 2022 in time of COVID. Hakuna maiva na kuna kwa yeye somebody called me. Akaliti mfundisi akapoona mtibali za wote akamata mbele china angali mveranga that person yakanibata I need to bless you for this oil chikapo vijabela look on this papa salad for the oil every month for 12 months they do a travel grace that in testimony every God he said in the shop oh yeah 300 years every month. The woman who knows them very often outside the shop. She can buy. When the church, when the platform ya kanaka, move out. Because what pasala for the whole year. Kana nikuka kabisha kuka zamara alipita. That's why there was a series of jiwa isinya. Mwali watu panchibu. Tia That's about 56, about 50,000. So that's one of our road. When you pick up this house, can you about this? I can show you. Man, right as how you are not supposed to
scattered, asina chini. Si mwayada kuya kupata kwa mabonzo. Hakuna mambo ni nani yeye. Itika ya mwari. Kushaka ni scattered si mwana wangu tushanda. Itika ya mwari ushanda ni shmonza zinabasa. Marije sikuna mwari go platform. Inoshanda simba la mwari. Sometimes mwanaga kudemonstrate mkono ambao umenyesha kao mtaipi hapo hiyo. Lako mwana kufunda nao so ngaza kwa so chumbo. Hapo mwana wakacheka shule wakaenda so wakaita. Samani kwa time unaona chikao na so unga chumbo mfundo so. Yo asabini. Basi familia ya rais hiwa. Leo tukapasa hii shaka ni mesi. Sio shete. Asuli kufunda wakaipa. Nungo kasi mwalika na baada ushao. Baka nyora tunusumu zeshi. Marobe. Awatu ma graduate. Anu graduate wakaipa but isuma robe tuna pesa. Kanimu sima mtimwalipa kwa wasa to mchoka. Mwalika kwa chekwa hadi ndicho la mikachoma hizo. The same guys can learn to shine na shirisha wakaachiva. Nenda kabila wakati bao ulijitie mimi oso. Kama nataka imani nenda wakati mimi oso. Nikufanya nini wakati mimi oso. Ushauri somo letu ndipi? Kana maana sawa. Kuna bonzo roho ni specialize hapo. You are scattered. You are too dry. But you are not too Ezekiel. That is your I no longer sugar pain. This sugar in the silver. You can see that you are as well as your offer. Maria akashaiwa kukumilikira mwana. Marufu katinza akasara. Bati mwana akabiringwa. Nyambo arambingwa. Bati wana wana kukumilikira. Arambing kukumilikira. Kana mrongera mba kutuitire kwa. If they don't create a platform for you, create your own with the grace of God. When you listen to my talk, that's not what I'm going to do. They think it's human beings. I think it's a believer. And I don't look for green pastures. The Lord is my shepherd. He leads me to the green pastures. And talking about from my Lord, only Jehovah, dear mfuzi wangu, dear mfuzi kuendeleza, dear mfuzi kukumina. Shinofami wanao wanaenda kutuilinga. Sino nyumbani wangu yananipiga tarafa. Life no shine sure. Nende wakule nano. Badiba mkoba shiri. Badino siba shiri shinji. El Shaddai, the God of abundance. Shimra Jehovah. So there was a movement in the valley. So Valerie right now begin to move. It has no fun on what she said. She saw my issues, big issues. But faith yako hiyo na mali. No need for how can we just obey. No to wakapombele but not disadvantages. But I didn't see that you root and ongera vitu na maboss. Ano kumano kwa na boss. Unauya sema no ongera. Are rejected. Akara kwa nyuru makafiwa. Ari unonga vitu mundaerani. But auraka watu ongerera. Kumenga kuna mali. Wakuti Canada zake. Wakaweze foreigner. As a reject. The God of Ruth. Anakuita. My boss. And he wants the field. Begin to pray. Begin to pray. Senta para diamante, menta para la riba saye, menta kayano, rakiana kina
Father, I decree and I declare, faithful God, ancient of days, Jehovah El Shaddai, Jehovah Tendeka Maruma Sukos, I am all welcome to the Nyasha. Now, I will be my bonzo. My day that you are not going to but some guy that you can chat on over TK. I decree and I declare, my wife second, my wife second, my wife second. We're in the policy, in the Tarisha, the government Suya, that's you, that's you, that's you, that's you, that's you, I'm not going to pass it. That's you, that's you, that's you, begin to live. Last prayer. Raise your hands again. Father, I decree and I declare. Mauta shokoleni na tukonzero. Nisega na nakatari sanikaona. Nakatari sanikaona. Baba nilikukumbira nyasho. Nilikukumbira fefa. Aya maoko. Ngapale ni testimony aya maoko ngapupura. Kuti kune zvakauya kune zvakabatika kwetene uchenje ndakaonewa ndiri mumupata asi ndakaona nyama ndakaona muchato ndakaonewa basa rakabatika ndakaonewa zvakandionera asi kune zvandakaona nokuti Mwari vakatuma muprofita wavo. I prophesy dry bones live again. I prophesy dry bones live again. I prophesy a dying marriage be restored. I prophesy udano panchipo. I prophesy the same business. My God, let's see Father, we thank you. In the mighty name of Jesus. Amen. God bless you. We may be seated. Amen.